pane nhau iri very concerning yatiri kuona kuti aiwa mhuri yezimbabwe inouya panapa ichiedja vachinzi vakomanaka ZANU-PF is ZANU-PF nomaita kuti munhu iye akahodha position ipi kana kuti aimba muZANU-PF akazobuda but zviri kuuya zvichita kumashure kuti ava vakomanaka muchenjere noda kuti hunhu hwapa humbochinji. Nhau iyi inotanga kutaurwa pamusoro ava pemukomana anonzi Ibo Mandaza ndiye ari kunyanya kutendera pasocial media. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa muzvara nhasi ndobva wasubscribe walike woturn on the bell icon. Tipinda pana pamuchinji radio munonyogwa muchinzi ZANU-PF is ZANU-PF no matter what form it takes, whether G40 or third way, Zimbabweans must recognize it for what it is and reject it. One cannot claim to be in a key player in bringing a change while simultaneously working to destroy it. G40 members who are now pressurizing opposition leaders in Zimbabwe, the ones in government, many holding critical positions that actively undermined the opposition's electoral victories over the years. Their attempts to attack President Nelson Chamisa only reveal their hypocrisy and desperation. Panaparikatoka nekuti aiwa nogona kuona kukomana maG4s vanenge vachipressurize Nelson Chamisa kana kugona kuva vachiuya vari kuside remacitizens. Vaya parikutaurwa mashoko ekuti aiwa ZANU-PF kunyange ikauya mufomu ipi aiwa you must recognize it for what it is and reject it. Mufanira kuiziva then muirejecta. Noda kuti those guys kunyange vaimbawo muG40 vaitomboholda mapositions akanga ari very important, akanga akakosha, but at that point mayears avakanga vachiholda mapositions yavo vaitoopposa the opposition, vaitoopposa vanhu vaida chinji munyika. Zvinzi aiwa you must recognize it and reject it. Motiziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Tinoona nyika yeZimbabwe yakasara necritical situation kuti macitizens ari kuchema in the current situation nyika yeZimbabwe. Vina comment section medu dzemafungiro enyu, musangano subscribe or like and turn on the bell icon.